Bless my memory. What? I come from my age. I just come to be. Tavanogeza first. I'm going to look this on. Bayamugeza. Mwari njoano ziya chete hapana chatinoziya. Mwari njoano ona chete hapana chatinoona. Mwari njoano tonga chete hapana chatinga. Shawa mariti. Angogeza chete hadiri bo. Ezilo mangogeza chete bo. Ndakatokupa wakatopinda machini. Wakatora neempress yako. Bujira South Rasta. Ndakananyura patiri ndazongodabura fast. Marero ndakaisa musocks kuti ndisazoirasa. Seku muni matatu. Saka potoro dochangamuka. Tumira mire semwe yechina kuzinoshayamuka. Akonozonyembera mwe yechina mwakaradza ufuka. Norowa nenhamo chingosimbisa. Shabana. And I put a ginger and Sure, please okay. Sure, I did a banana place. We're going to get it again. Oh, but it's fine. You can not tell a madam perspective. Perspective. Pachombodo kufama nebora. Support. Zwana zindiri baru.